makanditsvaka ini ndakaroorwa murume wangu achigara nehanzvadzi dzake 3 mumba imwe chete namai vake, asi vatezvara vakange vakashaya. Welcome kana uri mutsva paYouTube channel yedu. Tinokumbira uite subscribe uziona nyaya inotevera. Musakanganwa kusiya maiso like nemafungiro enyu pamusoro penyaya ichatevera. Ndinotenda vanhu veZimbabwe nesupport yenyu yamunotipa, asi siyai maito subscribe. Ndinokumbira. Okay, ndakaroorwa nemurume wangu achigara nehanzvadzi dzake 3 namai vake mumba yakanga yasiyiwa nababa vavo. Ini ndaizviziva zvangu kuti vanogara nehanzvadzi dzavo uye amai vake, asi nekuti tange tawirirana nemurume wangu akanga yave tichiroorana, uye murume wangu ndiye oga mwana mukomana pamba. So amai vamweni vakange vasingadi kana kuti havadi kuti murume wangu ange achibva pamba achinogara kunze. Ndiye mukuru, ndiye oga mwana mukomana. Saka ndichiroorwa pamba apa, vatete vakuru naamwene vakatanga kundishungurudza vachifunga ivo kuti ndaizovadzinga pamba apa sokuti ndakange ndaroorwa nemurume wangu ariye oga mukomana. Vakandishungurudza chipi chandabata, vaindishungurudza vachindiitira zvose zvakaipa, asi ndaiva nemwoyo kuti ndaroorwa ndiri pamba pevanhu. Handina kuziva kuti kunyarara kwandaiita ini pachangu kuchandikanganisa ramangwana rangu. Ndakange ndisingaudze murume zvaiswera zvichiitika kana iye asiva, sekuti ndakange ndisingade kuti vanhu vakange kupesana. Ini ndakasvika pamba pevanhu tete vakuru vakange vatokura, vaiva nemakore 26, asi vakange vasati varoorwa kana kuti vakange varoorwa. Ini ndakaroorwa ndiine 24 years, saka vakange vari vahombe kwandiri. Vakati ivo ndakange ndachiva imba yaigara murume nemari dzake, ndosaka ndakaroorwa. Asi ini nemurume wangu taitodanana endi takange tisina dambudziko. Takagara kwemakore vachindishungurudza. Mukushungurudzwa imomo vakandisunga mbereko kuti ndisazvarire murume wangu mwana. So upenyu hwangu hwakange hwave hwekutukwa ndichinzi ndiri ngomwa. Ungomwa hwavakange vandipa ivo sehama dzemurume wangu. Chandakange ndavatadzira ndakachishayiwa, sekuti ndaivada semhuri yandakange ndaroorwa mairi. Ini handina kuziva kuti vanhu ava vatondibatira mushonga kuti ndisaite mwana muupenyu hwangu. Ndakange ndisina kuzvitarisira zvachose kuti vaizondidaro, ini muroora wavo mumwe chete anova iye oga. Takagara kwemakore 3 tisina mwana. Amai vose natete, havana tete vose vatatu avakange vasati varoorwa, vakatanga kutsvagira murume wangu mumwe mukadzi. Mukadzi aitozviziva kuti kumba kune mukadzi, asi akange ari pamwe chete naamwene naana tete. Vakauya naye mukadzi vakamugarisa mumba, vakaudza murume wangu kuti vamutsvagira mumwe mukadzi, since ini ndakange ndiri ngomwa yakange isingazvare. Murume akambotanga achiramba, achimira neni achiti nguva yaMwari ichasvika, asi zvakazomukurira. Ndakadzingwa sembwa pamba apa. Ini ndakange ndichitrusta vanhu vandaigara navo, asi pavakandidzinga ndakaenda kumba kwevabereki vangu ndikavatsanangurira. Vakavimba kufamba neni nekugadzirisa imba yangu semunhu wandaida uye wandakange ndakabviswa naye umhandara pakutanga. Tichikura ndakange ndangozviudza kuti handidi kuva nevarume vakawanda, ndichamira nemurume mumwe chete achandibvisa umhandara. Vabereki vangu vakafamba neni
ndipo patakazoziva kuti vamwene navanatete ava vakange vasunga mbereko yangu uye vakadyisa murume wangu kumufuratidza kuti asatombode kana kuunzwa kana kuona nezvangu. Takabatsirwa paya vakasunungura mbereko yangu, asi ini ndakabva ndazviudza kuti vanhu ava havazi hama dzangu uye havachazove upenyu hwangu kuti ndinge ndichigara navo mune zvakanaka kana kuvaregerera ndakakonewa. Ndakaita move on muupenyu hwangu ndikanororwawo kumwe ndakatanga kuita vana vangu. Ndakanamata Mwari kuti azopanichawo vanhu ava nezvavakange vandiitira. Zvineiwo mwana wamwene vangu musikana mukuru akazoroorwa, asi akange akura. Upenyu hwaakanotamba hauna anoziva. Muroora wakanga atsvagiwa kuti ave mukadzi wemurume wangu haana kubvira aita mwana pamba apa, asi vari ivo vamutsvaga uye vachimuda. Ndinombotura befu panguva ino. Kana waona vhidhiyo rino kusvika nguva ino, usakanganwe kusubscribe. Ndinokumbira usati wapedza vhidhiyo rino kune zvidaku zviri kumberi, bayawo subscribe. Ndinokumbirawo musubscribe paYouTube channel yedu kuti munge muchiona mavhidhiyo anotevera. So vanatete vose vakazoroorwa, vakanosangana nemafamilies anoziva kuti kunoshushiwa muroora. Vose vanondifonera, vanondisendera mamessages vachikumbira ruregerero rwangu. Ini handina mushonga wandakabata kana chandakaita chakaipa pamusoro pavo, asi kuti ndakarwadziwa mumwoyo mangu, ndikanamata ndikaudza Mwari zvaindinetsa nezvaindiomera. Ndakaona sekuti yaingove revenge yekwaMwari, yekuti aita chakanaka azviitira, aita chakaipa azviitira. Takagara kwemakore vachindinetsa kusvika ndazoudza murume wangu zvakange zvaitika kuprevious marriage. Akanditora tikaenda kumacounseling, ndikakanselewa ndikakwanisa kunoregerera hama dzaex-husband wangu. Asi ndakavaudza kuti vaifanira kuzondiripa nekuti vakange vandisunga ini ndisiri hama yavo. Munhu wavaifanira kusunga, vaifanira kusunga mwana wamai vavo. Ndinganzi ndakatadza here kuti vanhu ava vandiripe nemari inoita $500 nekundishungurudza kwavakaita. Ndinokumbirawo kana ndakakanganisa ndinovadzorera nekuti handisati ndaishandisa mari iyi. Asi ndaona kuti regai ndiuyewo pajekerera mundibatsire kuti ndoitawo sei nenyaya yakadai uye nemari iri paground iyi. Ndibatsireiwo.